Makadi mhuri yeZimbabwe zita ndishuvakadzi nhasi ndiri kuno kuGokwe kwaChief neMangwe pano ndakutwa navane masakadza vanowesadunhu vane masakadza vane zvavari kuda kutitsanangurira pamusoro penhoroondo yekuno kwaNemangwe kudunhu ravo raMangwe nemasakadza vane masakadza panambotaura navo vanditsanangurira nyaya yemafambiro anoitwa zvaiitwa manyakare zvinove zvaita kuti mvura igare iriko kuve nemaguta. Muri yeZimbabwe ngatisanganei namambo nemasakadza. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekuMozambique, kuBeira nekuMaputo, kuZambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Nemasakadza we. Nemasakadza we. Yaya iri mune mudunhu revane pasakadza nedunhu ravane Mangwe. Yaya tata chinyakare. Iko zvina huti sina kufa kwakata madzimambo edu vana Garankangwa navane vana. Saka madzimambo edu avapo manje havasisina muteuro yavatata kwavagarankangwa tokuti ndokwataihombera izvona nemasakadza. Varimo vakupinda nyika yaNemangwe ino mina kusvika nditide. Tikupinda dzimari dzekwerere. Mari yedu yaibva isindati tipisa somadzimambo isindawana neMangwe kuti tiende kwavane vana. Madzimambo edu vari kutara mari vari kudya asanda kuya kuti nyika yedu idini itasanuke. Isimari mahirisa tikupisa mukwerere. Tikane madzimai edu kuti ivepo patinyaka dzakabva vana neMangwe vaiva kufa. Vapinda manje havasisina zvavadini vava maIsraeri. Vasitara neMangwe havasazvishandisa. Vava nevana nekwagarankavo. Vakutara mari kupisa zvimadhisa vazidya. Saka mutoro hakusisina. Hakusisina mutoro. Madzimambo ava vemaIsraeri. Vari kutara mari vazidya. Ndosaka nemudzimu yevane vana Garankangwa kwataihombera zvine vakaturuza nevana Tishaya nevana Nsoni vataigombera kuya kumhungwe. Madzimambo acho havasabisa. Vakuita mari yedu madzimambo chimadhisa vazidya ivo. Nekuti madzimambo edu ava maIsraeri. Kuye vakatimirira kuya. Dori redu atati kuti nerikodzi nemasakadza. Zeruka asada ngokuya. Kuti asisabisa mari. Matikubisa chindawa neMangwe. Kuti tinde ushichi nezeta ataitakare. Kuti dara vatika titore mari inde kuya. Tangova pari pamurisa. Isinda yakade kwane pana. Ndegomo toinda nayo. Topita ndimviri veru. Kuti redu kana riri mvura. Yongwira kanyangana nesu. Amba zitangwa nengadabisa. Nerikodzi. Samanja kwisina. Kana vatonga vaenda ndibhiri wachikai kuti vakumadzanyere vasida kuti kombera mvura kuya vatonga ndo zvina bhatisina kuti njedu yadzima ipapo pambazi sedu. Mambo sorry ndinodzoka futi kwamuri. Isusu tichinzwa munhoroondo yedu yeZimbabwe tinonzwa kuti madzimambo aigadzwa zvichienderana netsaka nemba yavo ende zvinenge zvawirirana nemhondoro dzataurwa zvechokwadi kuti yakafarwa kugadzwa. Ndizvo here zvichiri kuitwa zvekuti mambo anowirirana nemhondoro kuti ange achinzi mambo? Pamazuva ano hapachisina. Nyika vari kugadzwa mambo kwacho nyika yasanduka. Vanga vari pokudhara vatasinyakare vaitevedzera nemadzimu. Manje avamazvake mazvake kana kuti mari yedu yapere muvanhu madzimambo edu iyoya aidono ipapo. Kuti vanga varipo vaitovedza chinyakare. Vairera kumarinda. Vairera kumarinda. Manje vangoti ndakugadza kumarinda kwehana kuya. Nhasi mazvake mari yedu yatipisa kakutovedzera kuya ndivo vakudya. Nokuti vava vechechi chinyakare havatachidini. Tinonzwa kuti mukati medunhu rino raNemangwe kuti raimbwa kudini renyu raNemangwe rinoreva rakaenda
vakakamurwa kuno mumwe mambo kune mapfupa ari kuonekwa ava negore ariko. Zvaiitika here makare kare zvokuti mapfupa anosiyiwa ari pachena, mapfupa ari kuratidza kuti iguva remunhu wakare kare musharukwa akasiyiwa. Zvine chekuita here nekusanaya kukuita mvura iyi? Zvakasvingaitikeza nemazuva ano kana ng'ombe mbune dzikufa, madhongi ari kufa, ari kufira asingatende. Kudhara vatikana dzakafa dzisina munhu watichekera kuti tari mapfupa kana kuti munhu wepera mukoto saka kusina. Asi manje iko zvino zvaichengetwa zvokudhara, kudhara zvaichengetwa kana dhongi rakafira pakati ng'ombe yasina pai akamuchekwa vatora mapfupa aye vochera gomba, vachera gomba mabondi ototi vofukanyira zvaienda kudhara. Saka iko zvino nemadzimambo edu hakuisina izvo. Dhongi refa panidzopa iye ari mambo azoti tikaranga chiripo haatika ndemofukanyire pai amadaro. Saka ndandati mafamba akati katendesa kune nyika yose dziri mafupa nemadhongi nemhunga neng'ombe dzikufa nenzaradzi mafupa aripo. Muri yeZimbabwe hatisina arikufotedza kuti vakatisiira hazvitikizvo gazigadzirwe nevanhu sabhuku nasabhuku dana vanhu vanoona kuti madhongi ari pai, mabondo ari pai, eng'ombe yakafa isina kudyiwa nderi mufukanyirwa. muri yeZimbabwe mambo vari kutsanangura kuti kare zvaiyera kuti mapfupa aonekwe achitenderera mukati menyika kuti chinhu chikafa chosiwa mapfupa akadaro. Hanzi zvaiyera mambo kana kuti sabhuku aitoti kana dhongi rafa kana kuti mombe kana imbwa chaiyo yafa inonzi ngaifutsirwe ende pasi mapfupa akodzeri kaonekwa. Iko zvino hapasisina ari kuzvikoshesa. Ko tiri kuziva here kuti chii chaita kuti mvura isanaye? Tiri kuziva here kuti chii chaita kuti nhasi vana vedu vasatye kurufu, vasatye kupondana? Nhasi uno makuna chaiwo azara mukati menyika. Toita sei semhuri yeZimbabwe? Ngatipinde mukati medare tidziye tiri pamwe chete kuti toita sei nyika zvayadai vechirungu vari kuti is out of hand. Zvinhu zvetinyakare iyo hurumende yedu iri kumberi kumusoro vaidza kuti kune madzimambo nhengi kudai kana kuti vari kutevedzera here kuda kuti mambo wedu vana munangagwa madzimambo aripo avari kuziva avari kukoresa mari kuti zikaranga taitiwa hazipo kwavari here hurumende yedu vana munangagwa kuti itaure mashoko kune ava vateuchevo kwatiri kuno pasi kuno ndokuno kune pawa iri kubva kune madzimambo edu vana nemango nevana madzimambo akambira nyika ino yehurumende yenyika hazvisaitika here kona munzvimbo kotaihombera isisi timadzimambo kuti atinawo baretuvapa kokumberi kuya hakusina ntemo here kona munangagwa tovataichakazi tovaonetaivo vana nemango kokana vakudai ndovatirekerera kazi ndokuti ndokatisimba nakozi kana ravarekereke madzimambo vana munangagwa kana kuti hakusina mutemo uripo iwoyo wataita kudhara tindakaone vana tindakaona garanga samutemo nemutemo uripo zvasiyana. Saka tiri kuti ndomutemo madzimambo edu ndovavakuita here kuti kupeavavane hakusina mutemo wacho. Saka ngavakudzire nyika ino irambe iri pairi kufana kutana munangagwa nemadzimambo edu ose ngavatikudzisa madzimambo edu atinawo kuno vachawo mutemo ndivakaona munangagwa kuti nyakare nemadzinza nemvura wataihombera hapatisina nemabondo nembudzi mabondo neng'ombe zvaienda kudharazi. Saka ngavakurudzire ivo vana munangagwa vari pachinzvimbo vataihombera kuti madzimambo ari kuno vavakupeya mari ivo kuti vachivari kuno. Mambo ndinoda kubvunza kare kare kwainzi kune zunde ramambo rekuti mambo vaive nemuda wairimwe wokuti koita dura rinochengetwa rokuti vari kutambura mukati menharaunda yavo vanobatsiridzwa nedura iroro. Zvichiri kuitika here mukati yakuyanda mari madzimambo edu ega avakutambura mvuri wenyika akaizima. Hurumende yeZimbabwe iri kupa vanhu mainputs, mafertilizer, mbeu kuti vanhu vabatsirikane. Kunoku muri kuwanawo here mikana yekomo, mbeu, mafertilizer zvindeu zvedu tikuzowana pamutemo manje vari kuchinja simagadzirwa kuti ihurumende here izvi tiri mazabhuku makuru saka tiri madzimambo futi makuru enyika yedzenza redu ine zikanaka kuti kwavagara kamwe kwava nevana
asi tonzika isiyane matabhuku yekodzeni nezvi chinetera hazvisine nemakandiri edu nemari so ivo zvomanye manje kuti vafolowa pano zviki yakapera vanhu vakabhadhara mari $5 pamba paketi maviri kana garoni uya wabhadhara dora ane pochi ndechisacho ichocho iyo hurumende inoita transport yekwatirizuva istenenzara teiwana vakudhorera hurumende iri kutipa mahara mutateva mahara uya zvisita pagokwe pagokwe pa zakuti kundeva transport ini mari handina tenenzara zaizozi kunenyeke yakatemwa teiwana ndiri musapo sabotani akuna vamwe hauti mazabu haviva nekona kudhara kwemboitwa kufowekichuripere tiri kushanda murodhi hapana madha tiri kushanda murodhi mangoti mune rodhi muone rodhi kushanda hatimbaira hapana iri kujiwa iko kuti vambo kuti kangazinje zvimbamba vamwe anhingi zvosavha yawo zvouya kunokadzira hakuna muri yezimbabwe nyaya iri kuno pane mangwe inobata pamoyo vagari vekuno vari kuti isusu tiri kutenda zvikuru mhuri yezimbabwe nehurumende yezimbabwe nezvairi kutiitira asika pane pari kuzotiremera pekuti gorosi rauya rekuti tiningirikire tipiwe tidye pagaro ndandapiwa ndonzi bhadhara dhora awana bhagedhi okubhadhara dhora ichinzi ndetransport zvazvisina kunaka iri kuti zvive neprice inogonekawo kuvanhu vari kumusha nekuti havana source of income kunge vanhu vari kumabasa kutaunhu onai baba vandinavo zera ravanaro vari kuti ndikanzodhora pa50 kg zvinonzwisisa pane kuti awana garoni chitengo chavanacho vari kuti asi tine zvichemo zvatinazvo mozotoka zvakare panyaya yavambotaura vari kuti tiri kuchema zvakare kuti hurumende dei yadzidzisawo madzimambo kuziva kuti kunzi mambo uri murevhi wevanhu uri muranda wevanhu unoita zvido zvevanhu nezvido zvenzvimbo kwete kuti iwewe ndiwo wakutotyiwa nevanhu vanhu vari kufanirwa kukuturira vakasunungura zvichemo zvavo ende zvinoda kugadziriswa zvechivanhu zvinobva zvichisunodaidzirwa namambo nemhondoro dzenzvimbo iko zvino ukama pakati pemhondoro dzenzvimbo nemadzimambo hapasisina madzimambo akuzvikoshesa kupfuura nzvimbo dzavari kutungamirira chichemo chavari kutoisawo kuvakuru venyika kuti aiwa isusu tiri kutokumbirawo kuti murangaridze madzimambo kuti zvakanaka kuti tive nesungawirirano isu vagari nemadzimambo nemhondoro dzenzvimbo tichitevedza mitemo yedu zvagara zvichizikamwa kuti munyika yezimbabwe tiri vanhu vatema tine tsika nemagariro zvatinotevedzera kare pazvaitevedzerwa nyika yanga ichiyerera uchi nemukaka asi nemhaka yekuti tarasa tsika idzodzo ende vari kutaura zvakare vagari vekuno kuti madzimambo kare aizi kana afa kwakuya umwe mambo zvinotogarirwa pasi nana soro jena nemhondoro dzotsanangura kuti imba iyi ndo yaakupinda zvechokwadi hazvirevi kuti baba vako vakafa automatically wava mambo kana baba vako vafa zvoreva kuti umambo muimba imomo hwapera hwakuenda mune imwe imba tadzidza zvakawanda mhuri yezimbabwe iri mudariro zita handishumbakadzi ndatenda mhuri yezimbabwe